ndoda kuti undinzwe undinzwisise muzukuru wasekuru sei kuitira kuti mangwana kana ndichitaura ka eya ndidi vanhu vanozopidigura pidigura mazwi so kana ndichitaura garai mabata mazwi kuitira rini kuitira mangwana Right, inzwai kakana wasatwa subscribe to this channel. I kindly ask you to mzukuru subscribe to this channel. Apanache kumirira. And it, hey, channel yenyinwe. And it, this is your family channel. Also, don't forget to put your notification bell. Whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much to all those who continue supporting this channel and it our family channel. All those who are continuing in sharing our videos. And it, right, don't want a big shout out to Nana Steven too. And it, right, name Makayo to Zonimune Mazita Kafana Sekuru. And it, right, Steven Rujizo, a big shout out to you, Mzukuru. Also, Steven Mazarire, a big shout out to you. Much love, Bazukuru, Mason to Nokutai. And it, Mokutsigira Basa Renu, right, Tikitenderera Mastreet. And it, my son, just to get a through Mastreet, a social media. Tichigara nokuda kwenyu kuitira kuti tikawana nyaya dzatinotaona uku tobva tauya nadzo kwamuri specially dzinobatsira upenyu hwedu right inzwai kana ndichitenderawo ndabva ndasangana na Queen Tatelicious anditi watinoziva queen wevanhu anditi Queen Tatelicious Karigambe ndasanganawo naye akabata mabhotoro ake mairi rimwe uku Sezvandangwe sepapa ndozvandangosangana naye akaita anditi so Queen Tatelicious ane mashoko akanaka aanga achitaura andatenda ndikati agona aiwa agona right anga achitaura mashoko ekurudziro achiti kune vanonwa mapiritsi ma ARV anditi ma ARV ndokunga takumaziva tese mapiritsi anonwiwa ne ya madzedu kana kuti ne vanenge va vakabatwa nechirwere anditi chirwere vakanga nenge vakabatwa nechirwere cheHIV vanenge vari positive tinoda kutenda science tinoda kutendawo kuti zveshuwa ari kubatsira ari kushanda nokuda kwekuti kudini kuti ari kuchengetedza vasukuru vangu ari kuchengetedza ari kutichengetedza anditi Right, chinova chinhu chakanaka. Anditi, so Queen Tatelicious anga achitaura mashoko achikurudzira kuti usazvidye mwoyo. Anga achikurudzira kuti zoni ngati nwe mapiritsi. Awa, akamabata rimwe uku. Achiti, zvikuru sei usati wamanwa, unombopfuga mombonamata kuti uedhawo kamunamata pamapiritsi wako. Kwanzi tisare kune vanonwa anditi hanzi kune vanonwa tisawanwe treat norega kunwa mapiritsi avo nekuti iye ari kutotora testimony yekutoti ndane 70 kubva ndine 17 years chimanwa kubva ne 17 achimanwa nanhasi ari kutiwo achiripo akagwinya kwatinongoziva ari kuti entertainawo so ari kukurudzira vamwe kuti aiwa Chichi no nezi, gati manwe kune vari kunwa, anditi, tisa jambe, gati manwe nenguwa yao. Also, kune vari kusatwa no test kwa ropa, andi na Queen Tatelicious, endai muno test kwa ropa, muzive pa mumire. Ukaona kwa wabatwa kuti aiwa inimi chirwere ichi munacho, Queen Tatelicious ari kuti musamira, ibaima toti izvezvi, ibaima toti pao angu mapiritsi, kuitira kuti ndigare ndatoni, ndato matanga. Mashoko akanaka ekukurudzira anditi ngozi kana chiri chigwere chatova nomauti nacho anditi ndichida kungotenda vazukuru vangu kuti tiri kurarama tisi chinzvinon discrimination aiwa chava chinhu of the past ndoda kukongratulate vazukuru vangu kuti tiri kuraramisana tese zvakanaka zvisinei kuti munhu ari kurarama ane chirwere kana kuti asina anditi so tinoda kungotenda na Queen Tatelicious unozoti ma celebrity kana achipota achidaiwa anopa simba kune umwe munhu angakupira tari so chinova chinhu chakanaka ndosaka ndaita video inoiyi ndichida kungotenda Queen Tatelicious kuti aiwa
kubuda uko wanengi wachita pachina, especially waka tubada mabuturu wa wakuda uka, aywa, chinu changanaka, especially kune vamwe wanenge, vamwe wanengi wachitu wachika utu enda kana wachipata, kutu wachika chai koche. Sena is to remember sasekuru wenyuga, anayeroa. Anayeroa zukuru, kutende, norenga. But, ataka zuenda wangu. Ndakazoenda ndandipa jekese ndinozova pandimire anditi ndinova pandimire ndokwaziva chinova chinhu chakanaka kuti tinge tiri tinozova patidi patimire so Tatelicious ari kukurudzira kuti handi tinotestwa tizove patimire also kana uchingwa testwa ukaone kuona icho chirwere usamire kuti handi yazotanga umwe mangwana ibvo wagara watanga wakudodi kuti umwe kuboosta immune system yako anditi also kune varogara vari kuno ari kuti zvoni tisaneta nekuti iye ari kutoti ndiwo ari kumubatsira ari kumuchengetedza. Tatelicious, thanks very much for bringing this to social media platform. At least kune vamwana vanenge vachitya kana kuti vanenge vatobatwa patime iyoyo anenge akutya kuti zvoni zvino zvakamira sei. Aiwa vazukuru chirwere hachichatyise tinorarama nacho. Ende tichipfuura mberi tisachachitye hapachisina chekutya nokuti chakatouya nditi so ndomashoko andauya nawo kubva kuna Tatelicious asi mashoko angu andati ndisvitse kwamuri vazukuru vangu so ndinoti neiwawa mashoko much love.